Let's preach about Trumas. Trumas media, Trumas, Trumas everywhere. Trumas, Yo. Trumas media, Trumas is everywhere you go. In Harare, Trumas media, Bulawayo, Trumas, Mutare, Trumas, Hau Masvingo, Trumas, yeah. Trumas media, Trumas is everywhere you go. Ucholocho, Trumas media, Trumas, Plumtree, Trumas, Kecheka, Trumas, Hey. Trumas media, Trumas Tichi is everywhere you go. Kazuai muri yeZimbabwe. Kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Nhasi unoka tiri munzvimbo yeMount Darwin. Kwaitika chiitiko chinoshamisa. Baba vakarwara nguva diki diki ndokubva vafa. Vafa kudaro mwana wavo aita zvegold panning ari kurwizi kuna mukaradzi achibva arumwa nenyoka. Hongu zvinogona kuitika, asi chishamiso manje. Mumwewo mwana ari kuenda kurufu rwababa, motokari yake ichibva yaita tsaona. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Regai timbotaura nemhuri yacho tinzwe kuti zviriko here zvakadaro kana kuti kwete. Senguva dzese mhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Trumas media, Trumas Media, covering social matters, current affairs, and getting you informed with the correct information that can be trusted. Trumas media, Trumas, everywhere. Trumas, Oh, yo. Trumas media, Trumas is everywhere you go. Everywhere. Patangiti riva uku patakanzoti baba wafa pataenda kukebhini patangati patakuto ini patatotora zambia yanga riri muzamba inongovatora chitrausi change chiri muzamba imomo saka tandakatobadza light yanga tova manheru chitorongedza zvinhu mabhegi chekuno vangugumisa trausi riri pagumbo vatoti ndarumwa nenyoka ndarumwa nechirizi vandatota iwe warumwa nechirizi wachiona here pandatolaita daisa ndachandakaona nguva kwabva kutanga kuti gumbo rangu riri kutorwadza akutochema pandatobuda panze pandakutoshedzera namai elc namai edward kuti manyamuone zvekuita mai ano kuti ndarumwa ndopakazotsvaga mushonga yenyoka batotemererwa vatazouya naye vasvika kuDarwin vataendeswa pamadripi vazobudiswa but izvozvi zvigumbo racho raanani haro. But nyoka ichi yakaonekwa here? Hatina kuiona. Saka kufungidzira ka? Hakusi kufungidzira nokuti paakarumwa patakabuda mumba macho patakamulaita takaona mazino atiri pagumbo akadhinda. Chero kuchipatara pakazotaura vakataura kuti inyoka but haisi yeblack yekuti 3 minutes munhu anenge afa ndiyo dzimwe dzisina poison yakanyanya ndo yakamuruma. Kuchipatara ndo akazotaura daro? Ndo akazodaro. Akarumwa nenyoka pagumbo. Tikunzwa kuti muri kutobva kuchipatara izvozvi? Hanzi kudii kuchipatara? Abva kubaiwa injection yetetanus. Asi pamakarumwa pacho makambobaiwa imwe injection? Takabaiwa 3. But maakunzwa sei yezvino? Handiri nani. Manani? Alright. Ndonzi Philip Twasha. Baba wakarwara nokuzarira. Asi atinofungidzwa kuti situation yavanayo wachafa. Vakamuka makuseni uri musi weFriday vachitaura nyaya yekuti pane shamwari yavo vachaudzwa kuti ndienda vanotsadziwawo manhanga. Akabva auya naye manhanga ikyo Hawaii inotengerwa mabhanana. Vaenda kwavatengera mabhanana kwavadzoka. Saka chakazokuitika ndechekuti wapedza kudaro hapana changu wasingagoni kuita, wakasimuka akaenda kunogeza. Vakabva vazodonhera kuchinjausi. Chinjausi keke ndo wakazopinda kuchinjausi.
ngekuti ndo mazwini anoita. Sorry ndanga ndisina kunzwa kubva pekutanga. Maiti vairwara? Waizarirwa nechikosoro cheasima chechi. Wanga vane nguva here vane dambudziko iroro? Tangoti zvewiki chete wanga usina watagorera pera pakesa panga watoripo. Asi kazhinji kacho panoitika zvitiko zvakadaro sekuti pakaita mufi then pobva pazoita kurumwa nenyoka nguva imwe chete, hamuone sekuti panogona kunge paine chivanhu chiripo here? Zvekusazozivawo pakurarama madzinza zvine zvirimo, but kuti ufungidzire kuti nenge ndiaita izvi hatina aiwa ndisingareva hangu kuti tingati nenge ndiaita izvi, asi kuti imi semaonero amunoita munoti zvinhu zviri proper here kana kuti zvinenge zvine mubvunzo mukati? Mubvunzo tinawo zviri. Asi izvi ndo zvitiko zvaitika chete kana pane zvitiko zvakaitika zvinoratidza kuti pane something chisiri straight? Zvinhu zvatogara zviripo. Zvakatanga kumashure uko unofunga ndakafiwa nomumina wangu aizariasi, saka ndakutoti patifambei hapana akapfuma izvo, takangozofambawo tiri isusu vana chete chete, takaboida vana kana vana akapfuma tiite vaite akafa sei? angopinda mumaini pasina 3 meters akabva atongofa. Vanhu vakabva vati magasi yamuuraya, saka isu patikafambawo tikabva ataiwa nenyanga chichi. Oho. Nekuti mukaona takuita mubvunzo yakadaro titaona kuti pane something tisina kumira zvakanaka. Saka tingati chiitiko mati muning'ina ndicho chete here chingagone katyamadza kuti pane zvimwe zvakare zvakaitika? Kubvira kare ana baba wedu vamwe vachiri bamnini vachiri vamwe zvisina kana kumashure pagore painogona kuti unogona kufika kana 4 padzinza pagore 4 padzinza pagore 4 padzinza. Saka ndo chiitiko chinowanzoitika kudzinza kwedu ichocho. Saka kuti vanhu vafambe apa pakunzi anenge aona kuti zvamunetsa kumba kwake munhu akutongozviitirawo pachake batamuona kuti zvinenge zvineniti kuti mubatanise dzinza mugatise problem ka1 havabvumi. Zvinhu zvavasingaite havabvumi. yakozi kazhinji nyaya dzakadaro mukaona paine vanenge vachiramba kazoda kuendeswa kana kwamambo kwakuti mambo dzine dambudziko rakadai kuti uye muzaniswe kuti mukasadaro kamunosvikira kupera nesi. Zvinodaro mumwe munhu wacho anogona kutoenda kubhadhira mari kwamambo kwachiko kunyaya yakashaya kana basa kuti mufambe kwacho kuti kozi papati tikangoti isusu wana tisiteka tisati tinongowirana nomwe wemunini aitwa musara pawana ari wani kwete uyo munini wababoida wakaberekwa naye hatiwirirane naye. Ko vanowirirana mukafamba muri pamwe chete hazviite? Isusu wana tagara totofamba. Asi munenge muine zvamune muchiudzwa but hazvisi kupera? Hazvipere because munhu aramba achingenda kumwedzera. Pane nyaya yeaccident? Ini ndiri muroorwa. Chandinongoziva chete ndechekuti rufu rwababa rwakatikatyamadza. Tanga tisingatarisire kuti vangadaro vakafa. Havana kurwara zvenguva. Baba vakarwara zve1 week chete. Saka vaitotiudza vachiti uyai mundione, isusu tichiona sekuti vari kutamba, asi vaitozvirevera kuziva kuti vari kutofa.
saka izvo inini semurorwa handina zvangu zvandingapinde mudzinza revaridzi zvakanyanya. Inini semurorwa ndiri kuti kurwara kwababa kurwara kwakati katyamadza tese, uyezve zvinhu zvekuti isusu tinenge tiri vana hatina unge takatarisira semaitikiro azviri kuita, kuti tichinzwa kuti baba vashaya tichida kuzama kuti tiuye tiri munzira kugadzirira, ndo patakatonzwa kuti atete varumwa nenyoka zvikatinetsa futi. Mushure mekunge atete varumwa nenyoka kwakaita baba vakada kuuya kunotichingura nekuti isusu tinogara kurushinga uko. Baba ivava havana kukwanisa kusvika kunotitora vakabva vaita accident nemota yakatokuvarira ipapo. Zvinhu zvakatotityisawo. Takauya zvedu takasvika pasipoti zvakatinetsa, takapfuurira mberi takauya kuno nemaitikiro ezvese zvandaionawo zvaiitika. Zvinhu zvinotosuwisa. Semurora ndo mazwi yangu yaya ndinongogona kutaura, handigoni kutaura zvakawanda. Munin'ina wababa vanga vari mukati momo, vanga vari vanhu vatatu. Vaida kuzama kuda kuya kunotitora, havana kugona kusvika, vakabva vatita tsaona. Alright, ndicho chirongwa chatakupai mhuri yeZimbabwe. Munotiwo kudini nenhau yakadai? Tongai tinzwe. Chirongwa chidiki zvacho asi munotiwo kudini nayo nhau yakadaro. Andrew Neshamba signing off. Don't forget to subscribe to Drumas Media, nekuti Drumas Media inokutorai yokuisai padanho repamusoro-soro. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga. Huh?